nyaya yamushonga nanaduri yakambopinda izinauye kugohwa kwenhumbi makati waenda kuita zvavanoita saka udanzi hapana chikufamba pamushonga yekuharare kuine imba iri kuharare yemukadzi makaizita zvimakaenda kanzuri no makazoita sei ife ndikataura kuti makasiya pano makasiya makavagazi ndiSteven Mushonga makati nimi endai mulekasi endai munogadzirisana ndokupai 2 months sekuti mari yemuri kubhadhara iyo yemarenozi enye murikasi ekulisa uku ndo mari munofanira kuti mutakure chibhuzi kuti tiende kupi kwamushonga up to now iko zvinezva panana akachabuda autoita marenozi ndokwadira makwasha wangu ndimo kuita marenozi saka imusei musini kuita zvatakaita Zana mai. Zikana mtunzi dani monduri. Pakabva patakatungwa dare kuno. Zvakanzi nemunoita zvekuti zvinzibve kuharare zviende kwaMutare. Inini after 2 weeks ndakatsvaga mari. Ndokubva ndafonera sekuru wari panapa ndakafona nhamba dzepanapa. Zvikanzi chirege ndibate mushonga. Mushonga ndokubva abatwa zvikanzi mushonga ari kuti chimbomira ntaura nehama dzangu. Saka ndaifona kaviri kana katatu pamwedzi. Mari yekutakura zvinhu ndakaiona after 2 weeks. Ndikabva ndapa report kuno. Saka izvozvi ndatoshamisika zvichinzi inini ndiri kuramba kutakurisa zvinhu. Asi ndakapa report kuno kuti ini mari yekutakurisa zvinhu. Saka mimi mnatu 2 weeks ndarana nemari yekutakurisa zvinhu. Ndinakana chendakambonzwa nezvazvo. Andika mari iripo. Chinde mutakuri zvinhu zviye kwamutare. Zvakanaka. Tatenda changamire. Ndanga ndichikumbira changamire kuti zvinoita here kuti mutipe tsamba kana kuti mutipe mumiriri wenyu naiwe nekuti ini handaigona kutakura kupinda mumba ndorongedza hembe ndega. Panoda hama dzemukadzi wangu naivo. Saka ndizvo zvichairi. Ichauti next Saturday. Inde mota umote mari yako utakura kana paine zvinhu kana pasina togonotakura kana paine zvakafa idhivhasi kuti pakafa pachakati zvinongotakura ndokadzisa ndakataka chikumbirawo pane anobvawo kunoku wetinoenda naye mari yebhazi totopai faida torara kwara. Inini changamire zvandanga ndatofona after 2 weeks idzodzo ndanga ndati vanhu vekwamushonga ngavauye kuHarare. Inini ndava ready. Handisi kuziva sekuri vavafonera vakafonera zvikanzi inini mushonga ari kuda kumuita nehama dzangu. Nguva iwe yatopedzera kana ripoti yakapiwa kudare yakafonerwa nekumudare. It means chiendai mugadzise chii. Saka hakuna fonera. Aona zvakopera chiendai saka. Uyezve ndinaye mwana wacho ari panapa. Samsung. Ndinaye Saturday.